kana manga makateerera nyuzi idzi kubva kudhara batikaitionesane zvinhu zviripo paground. Ndini dhinyaya metizhe ndagara ndinoweka nyaya kunge mates handitenderere ndinongotaura ndingoti gagagagagabvo ndichitoenda ndakadaiswa. Nhasi pane nyaya iri panapo pari kunzi paita activist from Zanupf aenda kuhigh court kunofaila kuti zvoni advocate Nelson Chamisa anzi ngasavhure imwe political party. Wonders shall never end. Wakomana, wonders shall never end. The other side Shabangu angariko, he was busy doing the same thing. Achita kuti akangoda kungovhura imwe political party chete achiri leader wekutipusisa katomusungisa. Ndo zvinhu zviri kutaurwa nevakomana ivava. I don't know kuti problem yevanhu vese ava ndechi. Chavari kunyatsovhunduka vanhu vese ava atisi kuziva kuti chii. I understand, I know that they are trying to block, they are trying to stop Chamisa zvamuchose. But ngatitaurirane chokwadi muri yeZimbabwe. Zvezanu zvacho zvawandirwa futi ngationesane chokwadi. Zvezanu zvawandirwa. These guys vari kutoita kushaya kuti toita sei to play a role ipi kuti tinzi tagona umupati. Because nyaya iripo ndeyekuda kufadza varungu, kufadza vakuru wavo. But vakuru vacho havafadzike. Ndopaita dambudziko manje. Munhu akusvika pa the extent yekutoenda kuti azongonzi ndini ningi ndakamisa Chamisa. These people. Mnangagwa is very smart. Let me tell you something. In terms of politics, Mnangagwa anotamba njuga dzake dzepolitics zvakangwarisa. Asi munhu kuti angabvuma kuti iwewe zvako fombo wauya ndiwo wamisa Chamisa. Haabvume zvakapusa dare. Because andozva kuti iye patsoro dzake atoti dzaakatotamba kudhara dzakatoti Chamisa aita sei aiteka kuramwa. Noti kuti iwewe wazouya ukati wazonofila nigirikini wanofaila nigirikini ku high court. Aiwe. Mazdara aya vakabvira politics kudhara vachita iwo usatama munhu kuti vakabvira kuma 1980 vaingotamba politics chete. Ukatoda kutoweka izvezvi kuti mukuru uyu ane makore mangani achita zvepolitics izvezvi unoona kuti atova kuma almost 60 years something achirowa politics. Saka ukatasa munhu iye ane zera rezvo activist wake waari kuita pamwe munhu iye anogona kunge ari kuma 30 something years or to 40 years. Saka kureva kuti tarisa kuti experience yese unless kana atumwa zvake but kwatasa experience yacho yese ina ED pachake. I don't think kuti ED anganida kuti unzi waenda kunoningina, and I don't think kuti it makes sense kuti muomesere mumwe munhu imwe player in terms of politics kuti this player toda kumuomesera kuti asadzoke mugame. Because one thing chamunofana kuziva ndechekuti politics idzotori game. Kune vanhu vaenzana Jonathan Moyo baba. Ana Jonathan Moyo vaitoita zvese pachitosvika mapolisi vachita sei vachitosa akatooma vachito ndo vangatori pamberi vachoti ngatisaine chakadaiso ichi pane chakati iri kudiwa pane chakati vachinyora vachisainirana vachita sei vachizvita ana muzvina fundo sterek. But nguva yakazongoti yangosvika from nowhere vangori kana vatosiya Zimbabwe up to now vachiri kutoshuvira kuti zvikafamba mushe ndikazonzwirwawo tsitsi nengoni ndodawo kushuvira kudzokera kunyika yekwangu kuZimbabwe. But it's now too late. Ndizvozvo. Ena munotarisa kuti vari kupi izvezvi. Ena munotarisa kuti vari kuita chii izvezvi. It's now too late. Hapasisina ane yekutamba. Hapasisina. Zvadhakwa. You get the point. Saka iwo kuti uzonzi waakuda kuningina ngati mbozi ngatitarise Chamisa ucho ari kunzi ari kukanganisa Zanupf chii. Anani acharombokanganisa Zanupf Chamisa baba. Because akatongonyasoona kuti zvinhu zvacho zviri kunetsa vanhu vacho vaanga ari kutoti aenda nazvo vafanira kuti maenda kuhondo. Because situation yaChamisa ndeye kuti maenda mese kuhondo. Vanhu vauri kutoti ndo vanhu vaukatotemba kuti uyu ndakamuchengetesa mabara uyu ndiye ane dzimwe pfutu uyu ndiye ane chimbambaira wobva watoona vakutodya rice opponent yako nemarivals uri kuningina nawo unoita sei pakadaro. Unongokanda bhachi padare unongosira pakati wototiza wototi sara yenyu muchiita yamukuita ndichadzoka ndoda kumbonozorora nyama dzangu dzakurwadza. That was the situation yakatika kuna Chamisa. I know, I understand that most of the times I don't like to analyze these things zvekudaro but kuna vamwe vanhu vanopinda personal vanopinda zvinhu emotional. But kana zvakusvika pa the extent yekuti kwakubudikira vamwe vanhu inini ndigaendikudze maactivist inini ndini ndingatoita mukuru wenyu maactivist because most of you guys hamuna chamunoziva hamutozive kana kucriticize munhu chaiko hamutozive kana kubuda muchinyatsotaura zvinoti zvinobata munhu pamoyo chaizvo ngezati kudze hazvina musoro zvamuri kuronga izvi zvekuti muswera muchida kunotsvaga jezi muZanupf pachako taimira strategy. Vanhu vandingatoda kutokudzidzisai kuti munonotora manotsi kwavari tasai vanhu vakaita sana Temba Muliswa. Those guys they know politics. Usonyona kuti papa nyika yese vanoita kumubatirana so
otobuda atoti ningirikini akadhakwa akabroka ningazodai so achibuda achinetsa nevanhu anoziva pekudzvanya nepekupresa, anoziva kuti nguva yatiri nei yakadhakwa regedza ndiene ndimbonodya mari uku, nguva inei yatiri yakadhakwa nganimbodza ndimbonodai so. Ende ukamutarisa paari, you can't say kuti munhu wezanu, you can't say kuti munhu weopposition, you can't say kuti munhu wageza, munhu waani anenge anotobuda kutoti ndimbori munhu wekwatagwirei omboti ende atibuda achitaura fair ka akatoona kuti gandi politics it's a dead game, but at the end of the day gandidye mari yemarema. But iwo kana wakubuda uchiti unofaila ngirikini kuhigh court, uruda kufaila kuti Chamisa azapinde, uda kuzodya mari yani, rema racho rochada kudyira mari ndiani risingazive zvinhu zvauri kuita zvakapusa izvo, because ivo pachavo they know kuti this guy zvaakatoita akatotivhiringidza. Chamisa ari kutonetsekanawo nevanhu vake kubva from day one, ndo vari kupopota vanhu vari kuda maanswers, and it's very hard for him kuti abuda achitaura maanswers. I know vanozobuda vanhu vazotanga kukombera maoko maita basa mazotidzidzisa chokwadi, but chokwadi chaicho vanhu vari kuita vachichiona mbichana. Saka hapana pokuti imwe moti tingatoti zvinogadzira chii, zvinobatsira chii nyika zvekumisa Chamisa kuvhura imwe political party, zvinobatsira chii paZimbabwe, chii chazvinocontributa mueconomy, chii because kana uri muZanuPF muri muruling party, do something, gadzirai, make sure mukubatsirana mapolicies ekuti vanhu nyika varamba vachita sevanhu vabudirire vaende kumberi, noti kuswera uchida unoswera uchinorwa nemarivals. What for? Hatisi nguva yemaelection kainei, we are not in election mode. Saka chamuri kunetsekana nacho chii? Maopposition munawo wana noWashman Ncuba naChabangu ndo vamakasara nawo. Ndachiona that guy anonzi Wende achiti anzi tine zvinhu zvakawanda zvaitoitika kwatiri tikatosumudzwa nananhingirikini, but nyaya yekuti Chamisa ishamwari yangu, saka I don't want to kuti nditaure zvakadai, ndine masecret andichasvika nawo muguva. Hazvirambidzwe, there is nothing called secret pamuri wakomana, makatogara matozvitaura kudhara, because once wataura izvozvo, do you think kuti ukadeedzwa nemunhu wezanu, do you think kuti ukadeedzwa naMnangagwa unoregedza kuzvitaura here ari yebosi wenyu wamasara naye kuparliament ikoko, maMP nenhingirikini triple C vakasara kuparliament, you know, but it's just that skill rauri kuita kuraura kuti kuda kungozivisa vanhu kuti tine imwe information yatinayo ndichazozvichengeta mugono ngonzi svikai kuno kuba munini weye kuno kumutudze. What is the information yamunayo yamuda kuti yamakachengeta? You get the point? Saka it's not like munhu wese aringobuda tu angopandukirana. We don't care about kupandukirana, honestly. At the end of the day, isusu semaZimbabweans hatina basa nezvematongerwo enyika, zvepolitics. Chatinoda kuti nyika yedu ive nyika yakanaka, but it's just that imi politician makazhangandira munobudikira mumhanya kumberi kwavanhu moti tinozvigadzirisa, tinozvigona, ndisu tinenge tiri kumberi, saka tinobva tangokusimbisai toti munodei kuti muzvigone, tivhoterei tokupai mavhotsi acho. Makazoendawo kumberi maakutikanganisira maikoko, maakuparliament maakutivhiringidza, like those guys maMPs macancelors. I mean kansela anopinda achiti kansela ari apa akadhakwa ndeweZanuPF, vhoterai nini ndikapinda ndogadzira road. The next thing takuti kansela wapinda kawa mukati, MP anopinda futi achikampena the same way achiti ndogadzira road, ndoita sei nini chichi ndichingopinda, bvisai chiMP chiripo ndecheZanuPF, uchingovhoterwa chipinda wakutokangana wachada kugadzira road yacho, wakutanga kutaura kuti basa raMP harisiri kugadzira road. Kopa wakakampena ndo wakati MP anga ari parutadza basa ndewezanu, saka mubvisei muisei nini ndinogadzira road. Vanhu vakatoshamisika kuti MP akugadzira road, toziva dziri basa remakansela. Kana zvakadaro zvakanaka, pamwe mauyawo nenew strategy mune zvamunokwanisa kuti muite, mozobva mapinda motadza kuigadzira road. Vanhu munoda kuexpecta kuti vanhu vaite sei? Ayo, let's be very honest panapa. Munoda kuexpecta kuti vana veZimbabwe vazoita sei? Ndo patiri kuita machallenges chete ipapo, handiti? Saka tiri kuti chi munhu especially kana uri weZanuPF, handidi kusangana nemunhu wezanu achichema chinzara, ndikurwadziwa ndikuti ndiri kutambura usatudze nyaya idzodzo, ndimukutonga vakomana raramai, handi mukutonga. It's your time, because ndo zvamakavhotera, ndimi kanhingi nacho, hapana chimwe, ende hakuna kamwe kwemamakaexpecta zvimwe. Unofanira kunge utori on top, on front of everyone, uchitaura kuti aiwa everything is in order. Ndo zvatine tichida kutonzwa izvozvo, dzimwe nyaya tichateerere. But anyways, muri weZimbabwe, thank you so much for tuning in to Kulian TV. But regedzai tinhingine, pane imwe nyaya iri kunetsa kurengo uko pari kunzi zvoni chiri kukonzeresa kuti makombi akwire maprizes chii. So nyaya yemakombi iri kunetsa ndeyekuti vanhu vemakombi vari kuchema kuti aneta nekutorwa mari, unzi murengi uri kubhadhara mahwindi unomapawo mari yacho. Pane rengi unoshandisa 2 marengs, yekulocation kunoenda unosiya mari, yekutauni kunongo waenda unosiya mari. Murengi kanzuruwo inenge chitiswa rizive rengi, marengi marshals machinchi. Saka vanonzi these guys they are collecting something more than 3,000 something. Yes, they're collecting something like 3,000
pekombi pemonth if I'm not mistaken kana ndanyatsoweka mushe mataurira zvazvichitwa. So to me it doesn't make sense kuita dhiri racho zvakangofanana komana kana vachida kudya madyirewo ngavatengawo makombi kapana kuti zvakutoomesera vanhu izvezvo. And pane pachingonzi ando economy yacho ameno kana ariwo mabasa acho ameno because most of the guys vari kuzviita they are those guys from the ruling party. Marank marshals ari muHarare, especially kunyanya Harare. Atingangoti Zimbabwe almost yes ndeve ZANUPF vanoshandisa chigap chemusangano chiya chatisicho komana musangano chi ameno kana iriwo economy yacho kana kuti mabasa acho amaisimbisana kuti mukugadzira tiri kuti komana zvine nharo makuomeserawo macitizens vakukwira $2 because ndiri kunzwa kuti kuchitongwiza uri kukwira $50 change yacho itonetsa saka yatongopondo pakufamba. Amen. Panoda kuti pagadziriswa asi amen kana zvichigadzirikawo you have to do something, especially you guys muri maoffices because ndimune time mawinda havana nguva yekunyanzwa zvetechitaura izvi imimi ndimune nguva yekunyanzwa zvetechitaura izvi. Do something about it please. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian